ndakazwa baba vachisamura. Saka ndakubvunza futi ndichibvunza kuna sabhuku wangozi uriko kumba. Chaangoita kuzvidzendara kuti asikude kuuye kuno murume wacho, asi uriko apa. Musi ndasvika panga pasina. Panga pasina. Pendakana ndainga nesamoni raitaura iye nababa ake kuti auye kudai. Saka baba acho last week ndo paakauye kuno. Iye wacho haana kuuya. Saka nhasi unowu akapuwa futi date rekunzi auye kuno. Waramba futi kuuya asi kumba uriko. Mukadzi uyu unondoshupika kundoshungurudzwa pamba nekurohwa nemurume. Mumwe nguva unondinokera kuma1 o'clock usiku totorara naye. Tichingodaidze kuti tiyananise. Vanondoti tazvizwa. Baba acho akanga asingauyi banamai acho, murume wacho ndiye waimbopota achiuya. Asi paakazosvika pakumurova futi achimurwadzisa, wakabva aende kumatende kumasoja. Aenda kumasoja. Masoja akaenda nenyaya yekuti tete acho akaenda nababa acho kuti kwazi takamuona aine chikomba. Saka masoja nemapurisa, kana makaona aine chikomba makaita sei? Zvikazi hapana. Zvikazi ungaite witness yekuti mukadzi uyu wakamboonekwa aine chikomba ndiani? Iwo akati isusu tisitanga. Tete acho akati inini ndaizviona kuti chikomba chichipinde mumba macho. Mukadzi ubva abvunzwa akati inini witness yangu yaida kuita sabhuku ngekuti paitike zvinhu zvakadaro sabhuku unofanirwa kunge achidini achizviziva. Ndikauya kutorwa nemasoja makuseni ndikaenda ndikasvika ivo variko baba vacho. Zvikazi sabhuku tipei tizwe mudzimai uyu pamakambozwei ngezvechikomba chikutaurwa. Ndikati kana handisi akambozwe nyaya yakadaro, hatimboizivi. Saka vanhu vacho vanotoshupa, vanonetsa ndibaba natete namai ndio vari kunyanya kuti mukadzi wavo aende kumba kwake. Une vana varongomuna, vana hapana uri kuende kuchikoro, vese vakagara kubva gore rapera. Saka kuona kwedu kuti kundozozwawo ngemakuhwa zvinenge zvirudzi parude kuuye umwe. Saka uyu ngaabve uyu aone pekugara. Hani kuti takazvizwe mukuyananisa kwetaita, asi guhwa riri kundofamba haro rakadini rakadaro. Saka inini ndiri kutoti kudai magonawo kuuya mukadzi unobva kure hana kana hama iri munharaundamo. Chikafu utambudzika, murume wakasotize pamba asi atiza uri kutonda dzimba ngemukadzi zvisiri izvo kuti ndakusiya newana ndakuenda akambogare bhohera kune imwe hanzvadzi. Iyo zvinogara musha wacho undori pamwe unotogare pane hanzvadzi yake kudai mukadzi apa, asi haasviki wachazuti yamwe dzingani kubva paakaita kumusiya pamba wauchinaini 9 months asikagari pamba. Wakachizodzoka ogare pana tete akuru ari muyadhi mwababa. Inini kuda kuti ari kutotuka kuti ngaroorwe ndisabhuku wake. Pana hatina sabhuku pamberi pangu, handina chinonzi sabhuku pamberi pangu. Ngokuti pamwe pacho paakambouya amurova kuti takaenzanisa nababa acho, iye baba acho akati sara. Masoja akakotesa kuti baba imimi muri kuti kudini ngemwana wenyu, munoenda here kana vadaidzwa ndisabhuku? Zvikazi handiendi handioni. Zvikazi panapa mauya sei? Tatoona kuti munozvidza sabhuku, endai mopa sabhuku mbudzi. Saka tasvika kumba ndakazoti hangu zvichadaro hanguba, asi achitopopoterwa kuti muri kupindira nyaya yemuroora imwe, munoziyei ngezvemuroora, munobuda pachena mwana wenyu muchirwandisa. Oshuwa masoja haazi kutombozomuona, aimutsvaga haazi kumuona. Ndopakamuende bhohera pakuzouyawo pamwedzi yanguva nemitatu yakugara pahanzvadzi pamba. Wakaona mupurisa kugarisana kwedu pakamuzonde pacho nepamwe apo unoti kana utume mwana kuti tora icho ndozvizwa padhuze nepadhuze. Saka inini kugara nemukadzi uyu hana problem naye kuti takambozwa kuti wati
kana iyo kumbouyawo kwachiti sabu mukadzi uyu wati afuna zvemandoona ndozvatiri kuti pandakatanga kuenda ndakaenda ndine samoni rake. Saka samoni rake raibata iye nababa ake ndiwo akauya kubva amusiya. Ndanakapiwe 1 rababa achina iye akakamatanidza. Ndona sokuti Changamire uyu mukadzi uyu Sondo rapera akati une protection order yaiyedze kuitwa counter ngemapepa efeki atakaongorode ngefeki ngemurume wacho tikachichiti imimi chiendai modini mogara ndakabasvika pekuti murume wacho ngauye azvidairire nasabu. Ndaiona sekuti awamai avo kuti titi wafambe nemitundu newana 4 wana ndo wanoprotect. Ndaichaone pekuti Changamire sabu endai moita make sure kuti zvirongwa zvakadai ngezvebhimu ndo wana wanofanira kuconsiderwa kubhimu iwowo, wana wari kushungurudzika. Zvirongwa zvakadai ngezve-social warfare nezvimwe zvese zvakadaro zvinope chikafu ndo mhuri dzinofanira kudini, dzinofanira kuconsiderwa, nekuti hapana petingati wana wagare panonaya, wana wadiki wanofanira kudonga wachiprotectwa ngemutemo wenyika. Saka taikukumbirisa isabu kuti endai moita make sure kuti wana wane kodzero yekuti wadini wadzidza. Ndo wana wanofanira kuconsiderwa ngebhimu, ndo wana wanofanira kuconsiderwa ndana 50. Panyaya yechikafu ndo wana wanofanira kukavha iwo wavo. Mhuri dzakadaro idzidzi nyaya ichienda hayo mberi kumatare. Uye baba hawagoni kupinde kumba kwemuroora uyu murume wacho wakati Ndichangamire uye panapo utitaurirewo kuti mukadzi auchadi kana zvichibvira unatezvara wacho uye panapo wapire duro mudare kuti mukunda wenyu kwete ungoti mukunda wemunhu famba newana nenyika. Handifuni kuti matare angasekerere zvinhu zvakadai. Saka sokerera ipopa inonasirwa munhu washoko waite unomara pana sokerera ipopo moti auye panapa chitatu zvinenge zvazvo havakusaina uye atazviri kuti wavo ukati wachouya nai masha anonzanisa rake Mabuseni endai moti Tobias auye panapa. Kana akasauya hana right yekubvise mudzimai une wana une mhuri mumba kuendese kunonana. Hakuna mutemo unoite izvozvo. Don't worry. Unouya. Tinohandirana tichiona. Mimi wayo manya wangane kugare mumba newana wachidikire wana saka. Ndo zvinote mutemo izvozvo kuti wana wachengetedzeke. Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifambira. Dojibondora,